morning pano paKuland TV. Yes, it has been long. About timboyeuchidzana. Inini ndiri munhu anofarira kuti kana tichitaura nyaya tisavanda. Unoziva kuti kune vanhu vakawanda vanoblema kuchamisa haana chaakaita. Zviri kuita kopi. ZANU-PF yakangwara. Kana munhu anonzwisisa ZANU-PF hauite purobhemu. Inini ndoteerera Chamisa. Pane nguva yakawanda yandamboita go against Chamisa, but ndakazosvika papoint yekunzwisisa kuti sei Chamisa asiya kusiya struggle. Even sei Morgan akataura kuti Chamisa tofanira kuva nomufana wechidiki anouya. Even Mugabe paakaenda akasiya taura kuti no, I will not support anyone from ZANU-PF because these are the people who made me to be what I am. Pane vanhu vakawanda vanosapota, even vanosapota zviri kuitika zvese. Ukada kuvaudza unovatsanangura kuti no, nyika haivakwi nepower kana nemahwedza unobudisa iwe. Nyika inovakwa kuti kana tichinge tapedza kubvisa uyu tinozoitei. Do we have direction kana kuti tichange tichingopedzera takuita vanhu futi vanenge vachiteerana vachiurayana mudeme wokuurayana kuti usvike iwewe pachigaro. So those are some of the things that we need to remind one another kuti all the situation that is happening, I'm happy with our president is quiet, because the moment you are hijacker something that is not yours, you are completely dead. And kana ukaenda kuZANU-PF, ZANU-PF inokupai chimwe chinhu chamune muchitamba, inokupai rimwe bhora ramune muchingokava, kana mapedza kurikava nguva shomani inozosiyana nazvo. And ZANU-PF inoziva kuhakira kuti uyu munhu haasisiri wedu, tingaita sei kuti auye atisapoti tozomudhamba pamberi. So that's why we are encouraging kuti vese vanosapota citizen movement vanofanira kumirira kuti vanze kuti information inobva kuna president ndiyani, because chinhu chiri kuleka muZimbabwe is leadership. We do not have proper leadership. Hatina leadership. Even hangu ndichida kupa hand yaunoenda kumwe, unogona kuona kuti kana tikabvisa uyu tinoisa hani, because nokuti leadership yacho yakaora yose. Especially kuZANU-PF hakuna leadership iri right. Hakuna, because all those people vakangofundiswa kudya chete. So we need to have a proper leadership to say whom are we going to put in the leadership and what do you want to achieve. Tisangomhanyira kuti chichauya nacho chichauya nacho, because as we are, things are not good in Zimbabwe. Hapana chinhu chakamira zvakanaka munyika yeZimbabwe. Zvese zvakanyorwa kunyura kuti nya, and hapana chinhu chaunoona kuti ichi ndicho chinofamba. So by the end of the day, we'll be saying, let's be united for a purpose. Let's not kill one another. Let's not allow kuti tipinde pa problem, because ZANU-PF inotsvaga vanhu vanoita noise nayo kuitira kuti vanhu vaione power rayo. The moment ZANU-PF doesn't have power, the moment everything is fine for Zimbabwe, because we need to learn to live power without even killing one another. Hatifaniri kuurayana for power. Hatifaniri kuita zvinhu zvakashata for power. Kana kuti titi we are Zimbabweans, we need to build our own country as Zimbabweans. There must be something that is have to be understood by Zimbabweans to say, if mwana wakamoyo akatonga, kana kuti mwana wakana akatonga, kana kuti ana akatonga, we need to allow what people want so that we be in a position to control our country. Nyika icontrol inokuti tisine power, inocontrol nokunzwisisana kuti this is what we want to do. So the problem we have in Zimbabwe ndekuti kune group of people who thinks that they must assume power no matter how it comes. We must end corruption. We must end police brutality. We must end army interference in the politics. Army and the police should be for the people. They should work for the people. President Asarudza, army and police no support President Asarudza na vanhu. President Asarudza haafaniri kuabuse zvido zvevanhu. That's the same sentiments that we need to work around it.
You can see our country is not that poor. It is made of great people. If I say it's not poor, I'm meaning to say how many people of Zimbabweans were outside the country. It means Zimbabwe, if you go to America, America has got more people outside than people of America staying in America. That means that that country has got wealth. What it only needs to do is to find leadership who can allow those people who are outside to come and invest in their country. The moment you understand that, the moment Zimbabwe is going to become great, then stop off the issue of saying who is going to be. We are saying, kana Chiwenga akasapota development of Zimbabwe. We need to say is an elder statement. Munhu anoziva ane memory institute of the environment, but he should be in a position to understand that hazvigoni kuti kana wakura wachembera woramba uchingotinda kwababa hazvibudi.